Right, vakomana ka zvatinoda kuita toda kuti tivharire, hakuna way yatinoda kana kunze kuti atofamba netsoka. Saka the way yatoda kuvhara way yese, tichavhara marodhi ese toda kudzivirira iye Chamisa mbune asapinda pahybrids. Saka tichadeploya mayouth akawanda kwazvo, padava mayouth macomrades ekuti more than kana zvokuma 3000. Because any road inofana kunge yakavharwa akati mako, tichavharira iye Chamisa wacho tione kuti anosvika here akaita musangano wacho. Saka hatisi panguva yekutamba vakomana, mufana uyu atotijairira ende atopinda muhomwe dzedu. Muri kutoona kutoti nyika inotorwa vakomana, nyika inotorwa tikaenda vakomana. Munongozwa takabva kuhondo vakomana, tiri munyika ine ropa chairo. Nyika inoenda nemufana uyu mukaita zvekumutambira. Musasekerera tsvina dzakadai, itai kuti tikwanise kuwana mayouth akati wandei. Kana kuti tichamobilize mayouth edu, tichaona zvidiki zvatichaitira pamayouth kuita kuti mayouth vazhinji vave chidokwa chekuti vakwanise kusvika ipapo. Saka nyika inoenda vakomana macomrades, nyika inoenda macomrades ka basa ngariitwe basa. Zvatakaita kuhondo ndo zvatava kutodzokorotsa panapa, nekuti mufana uyu atotipinda muhomwe zvekutoti panapa paipa. Zvatakatoita kuhondo chaiko ndizvozvo, deploya munhu wese parodhi yese inosvika pahybrids, rodhi yese inosvika pahybrids. Saka tinoda kutoona kutoti way kunze kwekuti kana afamba netsoka kuti asvike ipapo, kana iri mota tinotodeploya zvese zvekutoti hapana kana way anobuda nayo. Ndo nyaya iripo macomrades, ngatipitei basa vacomrades. Takutodzokera kuhondo vakomana, takutodzokera kuhondo.